police, nenda si. Marwe, tafunga na police hapa, na kutoshaka na nenda police. Nenda si. Nenda si na police. Nenda si. Basi kwa marini mfano kutoka mchana utiso effort bosi. Siku sema CIT. Mushando ni mari basa bosi. Because zvinozi muri yangu inenge chitodo kuti zvezvi to serious munova mari. Patuke inopai 1k inokumbira mudibatsiri ndokumbirisawo. Ndokumbira mudibatsiri office. Ndokumbira mudibatsiri kana hafu yacho azvina basa zviri ndibatsireyo. Ndibatsire. Moya Tuesday tatatonga ma arrangements. Tifuna kubata munhu achakubira ichi. Tichakonfirma chawa investigation. Roma investigation. Tinofanda kuti ndibatsireyo. Okay, saka tati there is solution for every problem. Saka we meet on Tuesday. 10 o'clock. Then ufamba ngoshaka. Maita basi. Okay. Kana wange taurwa ndiyangu wange fana kuiwana ndi ya bozi kids kana idzo dokushandira basi tine chigaro tine to guarantee ndi munhu wakatinda wavanhu chakubira nyaya investigate ibi hapo zvanaka izva ndira komborerwa